Hi guys, welcome to TFAFL's TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Zanupf team yevarakashi yoparadza musha weholi 10. Zviri kunzi hakuna kumira zvakanaka. Holi 10 ari ngonyora zvinhu zvakasiyana siyana. Anyora kuti I thought marriage would stop them but it's getting worse. Pama temptation ari kutaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, of which munongoona kuti zvinenge zviri nyaya dzemhuri yake, dzemarriage yake. Munongoziva holi 10 akabisira Kim mari, akaroora, akaita zvese, but it seems hanzi Kim ari kuramba naye haasi kufarira zvekuti holi 10 ari kumira netimu yevarakashi. Hanzi Kim ndimanager waholi 10, saka ari kudedzera kuti siyana nazvo izvi zviti unotiurayisa. Saka holi 10 ari kuramba, ari kudedzera kuti iye ndozviri kutotipa mari. Handizivi guys kunoti kudii, asi zvinonzi Kim ari kudedzera kuti mota yawakatengerwa neZanupf iyi ndiri kuda kutoipwanya pwanya. Ndiwo nyaya dziri kutenderera pasocial media. Kana mukatarisa pamastatus aholi 10 ari kutaura zvakawanda as if anenge akahurirwa here naKim, handizive. Asi vamwe vanhu vanga vachidedzera kuti aiwa mufana tomuziva, mufana akangwarisira padivi. Dzimwe nguva anogona kunge achida kubura chingoma, akuita sezvinhu zvari kunetsana nemukadzi wake, because vamwe vanhu vari kudedzera kuti anogona kunge achitonetsana nemukadzi wake because haafariri zvinhu zveZanupf. Ari kudedzera kuti uchatiurayisa iwewe neinini nemhuri yedu, but holi 10 ari kudedzerawo zvakachenda kudivi, achiti mari iri right ichiuya kupi kuZanupf. Unongoziva mega Zanupf ine corruption isingaiti, anogona kunge naye akatopinzwa muline up yegold. Handizive guys kuti unoti kudii. Ndo nyaya iripo, ndo nyaya yanga takuigirai. Thank you so much for supporting us. Don't jump our aids. If you are new to this channel, welcome, and if you are a returning subscriber, welcome back. Tinokudedza toti welcome wadzoka zvako. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe.